Muzakaita tokotora pane mari yenyu ime. Namda. Uri pamberi unosimudza izvi kana makutaura. Nelson Robson. Iwe Mukume Edmond. Ndini changamiri pamberi penyu. Nyaya ndeyekudanana nemukadzi wangu ndinoda kuitwa nemombe 5 yani mboo dzako chitupa nemari dada. Taura izvozvo ndi Nelson Robson achitaurira kuna Mukume Edmond. Mukadzi wako ari pere? Akatorongedza. Taura tinzwe zvakafamba sei? Wakawanikidza sei? Zvakaitika ndizvonai muna May yegore rino ndakangobatawo foni yemudzimai ndichibva ndichishandisa taingoshandisirana mafoni saka ndaishandisa foni ndichibva ndaona nhamba yanga iripo mufoni yanga isina kunyorwa zita panguva yachene hana yangu bva yangorowa panhamba iyo asi memutori nenhamba dzimwe dzakawanda dzatiri ngori dzisina mazita ndibva ndagara nhamba yachingoiona ingorimo pandazoiona nhamba iya mumwe musi yabva yanyorwa zita rekuti unknown mufoni mo handina kubvunza nezvayo pandagara ndikati sei zviri kuitika zvakadai zvefoni handina kumubvunza mudzimai ndaramba ndangotarisa nhamba cherechedza nekufamba kwemazuva ndikati ayo kuda kungoona kuti nhamba idzi tiri kushanda ere kuti hadzisi kushandiswa chibva ndaseta foni yemudzimai chibva ndaiseta kumasettings andakaseta saka kumasettings iwo kwaiti wakafona kukolo waidelete then kumasettings ndobva ndaona wakadisplaya kuti foni iyi yamboshandiswa panguva yakati yambofonerwa kana kuti yafonera panguva yakati asi kukolo hakuna handina kuzvibvunza pandagara zvakadaro. One of the day muna tatapinda muna June ndo pandakazoona nhamba dziya dziri pakona ndikati advantage pandachimubvunza ndikati ko nhamba idzi dzakambomira sei foni zvikanzi taita business yekutengesa bhutsu zvikanzi munhu ari kuda kuzibhutsu ndati aho zvakanaka ndikati ndedzani munhu wacho akataura direct zita remunhu zvandinzita mukuru ndati aho indabva ndatopikisa ndaisina mutarisiri kuti angadaro chibva ndatozviramba ndikati auri kunyepe hadzisi dzamukuru kana dziri dzamukuru mukadzi ndakamufa kuti ndokupa $50 kana dziri dzamukuru right chibva tati ngatsvage nhamba dzamukuru tidzione mai ubva wakambopa effort yekuti ngatitsvage chibva tafonera shamwari yake anonzi Mudzindeko yamukumbwa ndikati Mudzindeko ndiri kukumbirawo nhamba dzamukuru zvikanzi alright mandikupi ndikusendere pafoni pandagara about 50 minutes 20 minutes hatina kusenda nhamba dziya chibva ndafona kuti ndikati ndipeka nhamba dziya haana kusenda ndikati aiwa inini rega ndichifamba netsoka dzangu kuenda kupi pamba paMudzindeko ondipa nhamba chibva ndakusvika pamba paMudzindeko pandasangana naye akutobudawo ndikati ko nhamba zvikanzi uri kuda kudzidii ndikati hati pane nyaya yebhizinesi yatiri kuita ibhutsu saka pane bhutsu anga dzari kuda kuchimukuru zvikanzi nhamba handisi kukupa ndo zvakanyatsa kunditaura shamwari yake zvikanzi handisi kukupa pfungwa dzangu dzatanga kutobatikana nazvo inini zvakanaka nganditsvake Mukume kana ndaona Mukume totaura tozwa kuti nhamba idzi dziri kuita nezvefoni mufoni memudzimai wangu right ndichidzoka kumba ndafunga kuti mai vachaita effort yekuti ndikudawo $50 but hawana kuita maeffort iyoyo because ndakabva ndangonyarara wachibva wangonyararawo ini bva ndatanga kudzifambira ndega nyaya dzangu tibva tatsvaga mumwe munhu pandamuti ko une nhamba dzaMukume zvakanzi dende nadzo andipa pandamumechanisa nhamba pandaona dzakamechana zveshuwa saka noita sei munhu ataura chokwadi kuti nhamba ndidzidzi chibva ndati hani yangu akangondirambira kuti hai zvazvisi zvibhutsu zvekutaurika mai nyaya chimwe chasamutaura chakamira sei pana mai vakaramba zvachose right chibva ndatanga kutsvaga Mukume
Pandaitsvaga mukume ndaenda pamashopu epembe pakebo baya. Ndichisvikapo mukume ainditiza. Ndichobvunza ndichisvika mamboona mukume panapa. But ari mushopu ndichipinda mushopu imomo ndinoona. Mamboona mukume panapa ari mushopu. Sorry, before ndisati ndatsvaga mukume ndakamunyorera message. Ndikati ane nhamba idzi dzandanyorera message ngaandifonere chocho. Haana fona. Chibva ndanyora for second. Ndikati shamwari ndifonere kana uda kuti titaure zvakanaka. Haana kundifonera. Chibva ndafona inini nefoni yangu. Pandakati halo achibva akata fona. Chibva ndafona nemudzimai. Achibva ati halo. Pandakati inini halo achibva akata fona. Pandakati saka munhu wangu ndiye watakutsvaka. Ndipo pandakatanga kuchimutsvaka. Ndichienda kumashopu. Ndichisvika kumashopu ndaingonditiza. Pazvaneneza ndinenge ndakaitota June kusvika musi wa14 June. Ndopakanyatsa kunditiza zviri pachena. Because ndakamusvikira ari mushopu. Ndatonongedza kuti ari izvozvi. Ndichipinda imomo mushopu pakasvika mukume abuda ngedhoro kupedza neshopu. Achibva aenda anaona. Chibva ndamutevera kumba kwake. Pandasvika kumba kwake hakuna kune mwana wake ari kutobva kuchikora kutochinja ifoni. Ndikati wambona mudhara wako here? Zvikanzi ndawasiya pakembo kumashopu. Watonditengera drink randikutomwa ini. Ndikati pandadzoka. Pandakoenda kumba. Pandasvika pandarara. Pandabatikana zvakanyanya. Seandonditiza munhu kana asina mosha. Chibva ndasvipa decision yekuti mangwana ndikasamubata ndopazvinoperera. Handichamutsvaki futi because ndakundikana kuti ndimubate. Chibva ndamuka by 4 o'clock dzemusi wa17 June. Chibva ndasvika pamukume 4 o'clock dzemakuseni. Pandanoka dhoa gogwe padaira. Akadaira ndiyo. Right. Aibva abuda padhoa. Aibva amira. Ndasvika dzakuma past 5 something. Zvikanzi naiwo zvikiseni ndikati apo. Zvikanzi kwakanaka ndikati apo zvekuti ndingori nekanyakadika kuti titaure. Ndikati badzoka mumba angasina hembe angapfeka shoti. Badzoka mumba achibva pfeka hembe. Badzoka pamira pamba pake pane stage iri pamusoro. Iye anga akamira sepatebha ingiri pasi a distance right. Zvikanzi naiye nyaya yedu inoda tiri two here kuti titsvage wamwe wanhu. Ndikati mumwoyo mangu ndikati akutotanga kuda kutsvaga wanhu pasina kuziva kuti nyaya yandauya nayo ndeipi. Tinoda kuronga nezvei. Akutoda kutsvagira wamwe wanhu wamiririri panyaya. Pandatoona kuti right ndo pane nyaya yangu. Right. Tadaro chibva ndakuti iwe sha nyaya iripoka inyaya yakangonaka asi tinongoda tiri two pasina umwe munhu andiri kuda pakati pedu. Zvikanzi zvikanzi ndapinda mumba ndikati mumba hamuiti. Ndadii kungoenda pachikomo pane kachikomo hapetogara pakachikomo. Achibvara zvikanzi ndapinda mumba ndikabva ndapinda mumba. Ndichipinda mumba pandaona makarara munhu. Ndikati sha ndakutaura kuti handisi kuda pane umwe munhu ndiri kuda tiri two. Ngatibude panze. Patabuda pataenda pasaidi pemba pane bhani. Tatagara ipapa. Patatanga kutaura. Ndichimubvunza. Shawa unokamba hupi iwewe nemukadzi wangu? Zvikanzi hapana tinokamba. Ndikati kokuzivana munozivana pakudini? Zvikanzi tozivana nyaya dzebhutsu. Ndine bhutsu dzamurikutengesa. Dzekutengesa bhutsu dzamurikutengesa. Ndine bhutsu dzandiri kuda dzekutenga asi saizi yacho musi wandakaona wangu asina bhutsu. Ndikati ndikati dzekudanana. Zvikanzi hapana. Ndikati ndikati shamwari nyaya iripoka. Iwewe zvako uri kunditaura chokwadi. Ndakamunyepero. Ndikati mukadzi ndatopedzerana naye. Asi ndauya kuti ndisase nyaya yangu kuti ndione nyaya yangu kuti yakamira sei. Ichokwadi ere ndataura mukadzi. Mukadzi namurowa zvakaipa ndo zvandamutaurira. Asi zveshuwa ndatisangobata kana mukadzi ndatisangomubata. Right. Ndo pandati chitaura nyaya yako. Patsika. Apa foni yangu ndakaisa parekodi. Pese pataitaura. Pandakatangira kukwazisana naye ndatoisa foni parekodi. Right. Ndibva achipatsika kusvika ndibva ndamuti iwe ngatichimirira mukadzi wako. Mukadzi wako angasikopo angabuda amene pangaenda. Ndikati ngatichimirira mukadzi wako. Tochitora mukadzi wako iwewe todzika kumba kune mukadzi wako. Totaura nyaya iyi. Because iwe tiri two tatadza kuirana. Tauchida wakati pakati padzo. But ndaiti kungoda kuti titaure tiri two. Achibva apa aona kuti zvikanzi wakati mukadzi. Ndikati ndatonyarara pandasitika. Right.
ndo pakati ya zakaoma ndiachicha kaoma pata chakapoma tura mafemu anaweza kuzata munhu wangu ndakati right ndipana changu zviripo ungotaura tikuda kutaura pachirume hapana chandinomboda kwauri asi tikuda kutaura kuti tingoziva kuti ndozvawaita ende waizviitire ndobva ndatongosiyana newe totaregerana pazvamberi ngati chandinomboda istori kubva kwauri zvikanzi stori zveshuwa vakataira ndobakataira zvikanzi stori zveshuwa vakataira ndikati stori yako ndiri kuti zvikanzi zveshuwa zvakaitika asi hazvina kuitika kwenguva refu ndikati saka stori yako ivo utaura kuti wakadana nemukadzi wangu here zvikanzi asi nditori nebhutsu dzandakatenga chichi ndikati tore bhutsu dzacho dzawakatenga achibva aenda ega edistance yekubva pano kusvika kunogara vanhu kuituka aibva aenda kutora bhutsu idzodzo pauya nadzo achiuya nebhutsu idzodzo achinditambidza bhutsu ndakadziona kuti hadzisi dzemubhegi mangu asi iye aiti ndakatenga mubhegi rei asi bhutsu ndakadziona kuti hadzisi dzangu pandadzitora ndikaunza pandadzisa but bhutsu handisisiri kukupa because bhutsu ranga riri bhizinesi rangu harisi ramai mari iyoyo yanga iri yangu yaitengeswa bhutsu saka mari iyoyo handina kuiona yebhutsu idzodzo saka bhutsu ndatora iwewo kana warwadziwa nekuti ndatora bhutsu unouya kumba totaura kuti bhutsu idzi wakadzitenga sei mari yacho yakaenda ipi pandatora bhutsu right atibva abvuma mhosva yake kuti inini zveshuwa ndakadana asi hatina kudana nguva refu ndikati unogona here kusiyana nemukadzi wangu zvikanzi ndinogona ndokwanisa because nguva dinguva dikidiki yatasiyana nemukadzi wangu ndikati shamwari siyana nezvauri kuita nemukadzi wangu ndo pandabva ndasiyana naye chibva ndatosimuka pamba pake chibva ndatsika kumba kwedu ndichisvika kumba kwedu ndasvika mudzimai asisipo pamba aenda kumunda asi pandasvika ndakasvika pakamatiwa kakiwo chibva ndatera tsoka dzake bhutsu chibva ndaifunga kuti aenda kushamwari yake ndine bhutsu dziya dzandabva nadzo kuri kwamugumbi ndakadzibata maoko pandasvika ari kutema makoni ekudya mukunda chibva ndasvika pandakanda bhutsu pamberi pake dzimai ndikati bhutsu munodziziva here mwana zvikanzi handidzizivi ndikati bhutsu ndikanzi handidzizivi amai zvikanzi imimi mubvunzo abva ndidzorera bhutsu zvikanzi imimi ndikati ai bhutsu idzi ndadzitora kuna mukumbi ati akatenga kwamuri imimi zvikanzi imimi muri kuziva here kuti bhutsu dzainga dziri nomubhebhebheri ndikati izvozvo haungadibvunzi izvozvo because bhutsu dzadzakawanisa chachiti mumapenge zvokumbezva bhutsu dzadzakawanisa saka nditi ndichaziva kuti mai mune bhutsu kaindi but inini ndatoziva kuti bhutsu zveshuwa yanga isiri mubhegi right ndikati zvebhutsu oright ngatimbosiyana nazvo ngatise pasaiti ko une ukama upi iwewe namurume achibvara ati hapana ukama ndikati kosekudana zvikati abvaramba mukadzi abvaramba zvokuramba pandasvika pakuti mai imimi ndakufonera sisi wedu sisi wacho vanotapulawaya ndiwaudzi zvikati fona ibva ndafona ndichifona sisi wacho pawadara pandawaudza tapedzerana ndautaurira zvikanzi hauraiti vana sekuru mavataurira ndikati ndisati ndavataurira asi hazvisi kuita kuti nditange ndataura vana sekuru because taida kuti titaurirane nyaya ikana tichitaurika topedzerana totangotaurana zvopera isati azvitsaurana zvashayabasa aramba pakutanga kutopopota nemukadzi ndikati ko shamwari anga ane shamwari yaifamba nayo shamwari yake kwamuchemo right ndikati shamwari yako iri kwede kumba kwayo chida kuedza kuti tiende kumba kweshamwari yacho iye neni tosvika tongotaura nyaya yacho munguva tonzwisisana ndikati hako ndikati haona ndibva ndafona neshamwari yacho ndikati muri kupi zvikati ndiri kwakumba ndikati haona ndikati handei kumba kweshamwari yacho achibva aramba chibva ndaenda ndega ini nebhutsu dziya dziya chibva ndasvika shamwari yacho muzukuru wake chaiye chibva ndasvika nebhutsu dziya ndikati mainati ndauya nebhutsu idzi munodziziva wenye ndikati ndikati bhutsu dzirunzi dzakatengwa kuna maitaila ainemi ndimuguma idangu vanzaka guma akambosvika pabhutsu zveshuwa akabata bhutsu idzi akabata bhutsu asi hadzisi idzi naidzi achibva adzidzosei bva dzateerwa anzi akabata patora paenda nadzo mushopo chibva dzateerwa namaitaila bvatsuka nadzo take bhutsu yacho asi hadzisi idzi ndikati ndikati asari kuti akatenga kwemaitaila saka ndikati ukama wamaitaila nagume munosiwa zvikanzi ukama hapana ukama
ngati kose kudana ngati iya ndinozisi ngati tsanangura achipa atsanangura nemo zvaninga zvatsanangura ndichirekodezo achipa atsanangura exactly right correct iwo kana watsanangura chaizo iwoenda kuchenura asi kuchenura kwako asi kupedzera kuchenura vanhu handei kumba kune mukadzi wangu wozvitaura pamberi peshamwari yako kuti ndozvawataura iwe zvichikuda pamuromo pako tibva tafamba tese nemukadzi yayo taumba kwake kuenda kumba kwedu kwako tibva tasvika ndamaitaita ndauya neshamwari yako mainataita taurai zvamandiudzi atibva taura nemo chaivo bva ndapedza maitaira ndikati ko izvi handizvisivi shamwari achibvaidza kuda kumunyengetedza aramba kutowawa chakutontuka zvisi zvakadaro pachibva ndati aindakufonera manje hatadzi yako chibva ndakufona ndichifona papasvika hedi pachikoro chekwedhiroko kuroti vanopinda kwese chechi namai avo nemukadzi wavo achibva tipepe kuroti mai vamanya kuroti apa nditofona kutaurana nehanzvadzi yamaiwo ndichibva ndateera kuroti kuyakuya hedi ndiye mukuru wechechi yacho kwediko kweseleketera ndati ainako munyadzisa kuti ndokunamata kwacho here kwamukuita vakasvika pana hedi kuyakuya ndikati achibva taurana dzokataurana dzavo vachipedza ndikatimeto ndikumbira mumwewo pamba ndirekanya yakadidikira ndinako mukadzi wangu pakanzwa kuti ndakudaidza medema abva atanga kutisa kumhanya waspeed achikwidza kwenda kumba kuti achidarikira kwenda pane gomwe pamusoro achida kukwidza kugomero chibva ndasiya medema ndikati medema uyai pandamumhanyirira pandamubata pandakamubata chibva ndauya naye pamba chisvika bvapunyuka mumaoko vaakapunyuka achibva apinza maoko mupurugwa mangu mukadzi wangu vatondibata nekudzesika kudzi chibva tarwisana chibva ndatora foni yake neyangu pandaisa muoma bva tarwisana ipapa pandanyatsa kuona munhu anogona kundikuwadza ndakamubata madreds pandamusurudza bva ndaona iye aramba akandibata zvine simba bva ndasiya madreds ndakabata chigunwe chake ndakamurumba chigunwe kuti ndichida kuedza kuti andisiye ndamurumba kudaro ana medhimoya vasi wapo akuda kuedza kununura kusvika wabvataza ndazomusiya vakasiyana kudaro mafoni akadona vakadona achibva nonga namedhimo achibva atorwa papiwa kuna maitaila waya wakutisa nemafoni wachibvaenda kuiga pawakaiga pandatoona kuti umbowo wangu wakutsakatika because umbowo wangu uri pai uri mufoni ndopanati amedhimo atondikwadza because foni yamatopamunhu yatoita kuti umbowo wangu utsakatika iwo hamene zvakangoita wabvaenda koiga foni dziya pasi peuswa paipana uswa tatakavacheka kuti tatakawaaa medhimo wachizviona wachibva upota watora mafoni yangu handidaiamtora mafoni yangu ndichitora mafoni chibva taenda paroti paipane mota yamedhimo apa foni zvese zviva zvakaitika zvekurwa chichi foni yanga ingori pako tsano akangoteerera hawana kukata ndopa foni dzakabatwa namedhimo ndapamota ndopakatitanga kuti halo foni yenye elo tsano zvikanzi nyaya zvese zvamuri kuita ndokuzvidza ndikumbira kuti munhu wamunaipo papo mwasiriwe pamba penyu foni patapa medhimo waya zvikanzi medhimo ndikumbira kuti mupesanise vanhu vamboparadzana otherwise panososangana vangona kutanga kuti taura zvakanaka medhimo vati hai ndotoenda pasati pindai mumota tiende ndakapinda mumota netsvina yangu yekumburudzana kwatamboita kuya ndakauya kwarusape kuno ndichisvika kwarusape kuno tsado wabva ndawafonera ndikati zvikanzi munondiona pamasango munouya mundibata pamasango zvakanaka ndibva ndawafonera ndikati ndasvika pamasango ndichisvika pamasango vachibva vati ndasvika ndichisvika ndaitinoona medhemo waya wangu kwasana namedhemo waya medhemo wachienda kuwanga rwendo ibva ndapinda mota mawo tsano ndamota mawo ibva vati tsano nyaya yenyu hapana chandichagona kubvunza waibvatanga kutoya audio pafoni paredio mota vachiplaya chibva pafoni ndatanga kutaura zvaitaura zvapera zvanzi ameno paaudio yamanzwei ndati ndizvo chaichaizvo audio wakaiwana tsano wakaiwana through pandakauya ini ndiri muroti namedhemo wakafonerwa nefoni yeshamwari yamaitaila vachiti munhu ari kuya ikoko musamugamuchire zvaari kutaura tsano vakati aiwa
wazi mira ndikukate wakati but manje kufonela yini wachibva fona iwotsa bafoni yeshamwari yake wanga ari wese ndoba wakabvunza shamwari andakati ndoda kutanga kutaura nemi shamwari yemaitaina nyaya iyi pane nyaya dzamukuziva here abadzi vatsanangura nemo matsanangura akwandita nemi wachibva wabvunza hanzvadzi yavo bayaranga right ndobva wakavhanipula ndikati zviripo papa oti ndizvo checherotsa saka hapachina chendakuda kubvunza hanzvadzi yangu ndidoro nenyaya chidzoka ikumba tsano ndikati kumba inini ndikudzoka but hakuna kumira mushe tsano ndikati handiitese kumba saka ndichapedza basa zvekuma6 ndoba ndinogona kuzoita futi ndikati handokumirire but abva kuno kuna tsano hanzvadzi yayo ndinotera mashure make chibva taenda tese kumba chisvika kumba tasvika mumba maaground masara mubhedha wardrobe nekitchen nedivide masofa zvaizviri hembe dzake mablankets pamubhedha pai pasina kana blankets hembe muwadrobe mamisina kana yemwana chaiyo mamisina mabhegi mamonaki zvese mablankets akatapa right saka zvatozvitarisa panguva yatakasvika because takasvika mai vasipo paine wana chete pamo tikati komai zvivanza vari kwamainati ndokwavari umadyei wana wakakugara mukitchen madyei wana vati tasvika madhivakaki urikona wana urikutanga kunherera nhasi mai wacho nababa wacho tirikunetsana watotanga kunherera zvanzi ngatiteere kwakeshamwari yacho vatiteera kumba kweshamwari yacho chiteerako vatasvika kwakubvunza nyaya tsano ndowakatotanga anzi handisi kuda kungoinonotsa shamwari yamaitaina taurai nyaya tinzo wataura exactly matauro akandiita matauro ari kwaaudio havana kumborasika havambochicha right handizvozvo zvataura maitaina kuti hakuna zvakadaro inini wabvunzwa inini wakatota unge wanoda kutanga kuti nzwa kuti nyaya dzamira tikati zvataurwa namai yangu ndizvozvo patotanga kutsanangurawo wati exactly ndozvamanditaurira wakaedza ndopaunogona kuda kuti hanzvadzi yavo iuye panzvimbo pakutaura kuti zvezvichokwadi ndizvo zvakaitika but zvakaramba right vachibva vati aikuchange kumba isusu ngatichibva pamba pewani topedzerana takupi kumba kweimemini patapinda mumota yavo tsano pataenda kumba chisvika kumba ndakakinura do ndina akatokinura do ati asvika wana wakwechura do kiyedo wakuda kutorawo mablankets avo kwarara asvika wana wakwachura do matopinda mumba atakwachura do hapana kushata panati pinde mumba ndikati apinda wana tsano vachipinda ndikati tsano uyai munomori vachibva uya kubedroom ndatarisa zvino watarisa zvanzi hatuzvona ndikati havo kari mazuva takagara pamasofa watatanga ya ndikati hatsano muri kuona kuti munhu atorongedza ega ina hapana chanambotaura chii chakonzera kuti kurongedza naitaira zii kwakubvunzana apa zvashaya basa kusvika akangoenda ndikati hatsano ini ndozvigamuchira zvawaita ndozvigamuchira hapana hapo chakashata ndikatato warongedza pamusiwo wakakwayaida unoda kuitwa nini nemombe 5 iyo nyaya yekuti ufuna kucharebesawo kuita sekurebererevo right ini zvechokwadi nyaya yataurwa nemurume ini kuti ndizwa nemukadzi wake inyaya kuti ndingabutswa right ndatenga bhutsu inini ndakandotenga bhutsu ndakatenga bhutsu yesaizi yangu tinaona chikuru ari magrade 6 zvadaro handiti mambo wakubvunza kuti zvataurwa neuyu unozidzwa here anozvaenda ndoda kutsanangura aiwa wakanyenda here mukadzi weuyu varwati aiwa handina hauna toramba asi kuna iwa wakambomubvumira ainzwa yamuzvezvipandani muda ngorondedzera zvinyaya zvisina nemusosakambogara asi uchibva utowanyenga kuda dzemu mira ndingotaura zvabva pautenga ndau chitaura hangu shoti zvabva pautenga bhutsu idzodzo zveshowa yavakatorawo bhutsu ndikati bhutsu ndakaita sei ndakadzibhadhara handiti ndobva wazondibvuzudza panyaya pawazoda kuti nzvengei pekuti ini ndazoguma kuti azvishuwa mukadzi ndakadii ari mazuva ndobva wazoenda kuti pekuti inini muzukuru uyo ari kuti chii handina kubvira ndakambotaura naye
ende kwavari kuti iwo mukadzi wavo haapo vari kunyepa mukadzi wavo wanaye nemhuri dzavo zoti ini shuku dzangu dzendanadzo ndari neshuku yekuti dai mukadzi wacho anga ari baba ari panapa sekuti nyaya iyi haina kutanga kutaurwa panapa kuti izosvike panapa tikatomboita pabhasi pashiri basi wamwe ndibvudza kuti vanhu ukuti uri kuziva here wokueri kana kuti kwete ndikati kwete wakaexplaina simaexplaina waita sei kuti hawaita nazandika iri tobva ndada kupa excuse ndobva vatoti ini kana iwo kuti nyaya hauizivi ini nyaya panapa handidzizivi handizikwanisi angona ndomasvikira tazoita kumuka saka iwe munotaura kuita kuedza kuti ava varikufurema kuti vatore pfuma kubva nemukadzi wacho nyaya yekuti maonero matauriro akwaurikuita ndizvozvo vakatobatana kuti vatorwa inonzi extortion vatore pfuma kubva handichazivi kumba kwavo because inini chinhu chandikuziva ndechoti ini ndakatika kuti ndakatombota mubvunzo uri very clear unoona kuti uyu nemukadzi wake vakabatana kuti vatore pfuma samisa nemuzukuru wako ndizvozvo vari watore pfuma mumba kwako ndizvozvo ngei ndosaka tauya kuno changamire mukomana wacho kuda hake kungwara nekuda kwekuti mukadzi wacho akwa takatarisa chaiko nematsanangwirwo aitwa nyaya iyi changamiro yaisafanira kutenderedza dare aifanira kungotaura chokwadi chake chekuti uyu akadanana naye mukadzi ndo chokwadi chiripo takamutarisa handitavati vanazvo zvese rumbo hwamufoni uripo wawaitaura nemukomana unopupura kuti iye akadana nemukadzi akazvitaura kuti wakadanana muno murume akuda kuedza kutitenderedza bedza asi akabvuma nyaya yekuti takadanana ngowasvinoma edmo munomudaro waisorumume watonga tatonga nyaya idzi dzakawanda dzokura ma1000 dzatotaurwa neava kuti kuda kutenderedza dare chimbera ndichikutaura shama ukatenderedza dare unozorohwa chamhoko chewaya chaiso chaiso ngekuti unenge watenderedza varume vakuru nenyaya iri pachena uchabvuma chete but mukurudzwa wokubvuma dzinogorerukira ini ndobva ndiupoka navo nekuti inini kana chinhu chandakaita kutenga bvudzi nyaya dzakazongoitika dzekuti kumba kwavo kunetsana kwavo kuita sei handinodii handina kunga ndiri kuziva kuti vanhu vagari vachinetsana here kana kuti vanhu vanonetsana vari kumba kwavo handitozivi nezvekumba kwavo ini chandakangoita kutenga bvudzi zvokuti inini mukadzi ari kupi mukadzi wako wati ari kupi akaenda mumba mumba kwavo ndekupi kwazuzi uyo muzukuru wake ari kupi toposport akatori neodaidzwa mbowo idzodzo zvanga zvakareruka nezvokuti tifonera hanzvadzi yacho yakatora kuti aritoziva kuti ndakakudare ende akarwadziwa nezvakaitika kukutsika but hanzvadzi yacho hainyatsobatiba panyaya iyi nekuti akatora audio haandipandukiri ndine chokwadi because akarwadziwa nezvakaitika because angatozvipira iyi hanzvadzi yacho kundiripa ine kuyatisana zviiti kuti ndiripe kuti andikuripe zvaita hanzvadzi yangu ndatanodza nhasi ndawafonera ndikati ndiri padare pamambo nenyaya yangu yakadara ndikanzi itai muzokutaura zvinoitika kana pane zvinogona kumudaidza ndikugona mumbobuda panze umudaidza mudzoka achamunzwa nemuyu angatendera panyaya yataura but chazondishamisa ndechekuti uyu atoti mukadzi wangu akaritiza iye atoti hana uchizari kutaura naye arikuti hana handimaona arikuti hana sei mukadzi wemuzi iye asisi isusu hatigari kure nekuti kwekuti mukadzi kure kwekuti hatisi muziva changamira makilomita mangana kungobva pazuzi dai kuti vanamiziva pazuzi nepadimenzi nepakurosi inogara pakurosi indaigara pakurosi
Cross iri baba. Afuna mana chikando. Pana Baba chikara. Ana chikando. Pana chikara. Ana chikando. Kuri ka kuti ungazi kuti watoriwe. Ndaro ndinokuja kuma kwa ishe. Changamire. Achangamira. Ndoda kudzoka kwaari kuti ndimbomubvunza. Naiwe shamwari. Mai awaisafonerana nawo here? Zvakaitika pafoni zvokuti Mai awaisafonerana nawo here? foni ini ndakafonera Kakawanda. handifunga kairi Kakawanda. ayo ndakafonera kairi Ko zvikazonzi iwewe foni yako yawaishandisa neyawo zvinotariswe kuekoneti yozoonekwa ine makozi akawanda. zvino haiti zvirambi bhosi ini ndakafonera mwana wakairi chete nenyaya yekuti pandakatora bhutsu dzandakatoradza ndichiwapa odha yebhutsu dzandaida dzevana chikoro inyika ndokwatanga kufona ndiyo bhosi ini ndakatwa panhamba dzangu ndikutoti mosi bhutsu ndatora hangu but munowana here bhutsu dzine ukwana vana vechikoro tichida kutengera vana vechikoro bhutsu dzemudheri dzandozorekiwa dzema5 Daidza hanzvadzi yake tuye. Chokwadi chikutoka ishe. Munhu yanotenga bhutsu nemukadzi wako. Bhutsu ndakutaura kuti dzaichisiri dzombenga. Akatotenge mabhutsu nemukadzi wangu. Pando. Yo Edmo. Uyabvira kudhara itsanangura nyaya yake. Kusvika achitanga kusvika apedza kuona mavori yakareba. Hapana paambo taura kuti mukadzi wangu akabvuma kuti anodanana newe. Kusvika nanhasi mukadzi wacho haana Kuda panze undowe. Mufone auya moya mumwe mudai. Mira panze. Udambo. kusvika iwewe wagara ipopa pakuti uzvera mukadzi wacho apo wauri mukadzi wacho ngawe zvanetize kuti Nekuti vanhu vakatoronga kudhara. Iwe shamwari. Halo. ndazvinoita zvinhu henyu Halo shamwari. Chimbogara kumashure. Ndawafonera. Vati ndiri muhoteli pakwara. Asi kana zvichibvira ndipe nditaure nemudari kana ani wemudari nditaure kuvawo kwacho pafoni. Hanzvako. Handikuguma. Uyapinda. Ariko uyane moto. Nekuweka mukadzi wevanhu. Uri pachini. Makosi ako imari. Masamuna ako imari. 65. Unga $10. Ndakauya last week but one. Ndikakushandisa transport. Mari uya Kutoka $10 futhi. 10, 20, 95 unozvibvisa Tanini handichingoita kushi. Ndozvongoti mune muchitaura. Handinokushi. Handinokushi. Zvazisingaiti here kuti dai kuti iye muridzi wacho warudzi ndianoda naye ari. Ndirikuona kuti iwewe nemukadzi wacho muri vanhu muri nhinhi dzevanhu. Changamira. Wambotaurirwa zvakadai kuti vabvira kare achiramba mukadzi wake. Hapana chinochinja. Nyangwe akauya pano. Mbotsanangura kuita. Saka kuuya pake pano kana kusauya pano haisi credible witness. Saka
wakutotora mukana iwo kuti mukadzi ataura kana wakubata mhanda mufendi ngawi iwe chinomuita kuti auye anogona achitomuti usauye kana ukakwanisa kuuya nawo naye munouya kudare musi wanhingi wani next 2 weeks pamusoro ndangati anokukwanisa kuuya naye asi ndandi kuti pakutsanangura mozautimbowo mbiri 1 musikana shamwari yemukadzi wako zukuru wavo ne2 hanzvadzi yemukadzi wako haagodere kuuya muzukuru wangu acho hanzi anoya hazvizoafekti imba yake because ndaisoda kuti imba yake yafekti ndaisoda kuti yafektike imba yake nenyaya dzangu ini nditsamukadzivire dziri dzangu achisoda kushanda mukadzi wake muzukuru wake ishamwari yemukadzi wako saka pazvaitika mukadzi wangu nemuzukuru wake waikukatsika netsika saka paitika izvozvo obvious muzukuru wake ane zvake zvaitoitawo ane zvake zvaitoitawo saka zvinogona kuzosumudzawo kuti mhepo kumba kwake saka izvozvo ndo zvandisikudawo zvangu ini zvakasimuka ngazvipere zvikwangu asi kuna tsano ndatodawo ngokubvizawo inini alright since nhamba dzangu dzakawanikwadzo dzine meseji yadzakaisa here fone yemukadzi wake kuti azvizvimutineomana kokundifonera pandakati ndifonere pandakafonera makandifonera ndaigofona yachindiyetema yachinoita pandakafona pandakafona ngaise mari mweyo uyo karikupi makona washaibasira akaramba kutongwa isebasira wana kutonga naye akaramba tokupayo tokupa 1 month to pay ndinatokumbira hangu endoda kukumbira kuti inini handina mombe kana iri mari handina mbudzi handina chandinacho iri mari 350 pamombe saka mombe aiwa handina mbuda mombe nhatu 1050 handi pamombe nhatu dzawashadza then tati makosi imari 195 pekuti iye ichiri mukati menyaya iyi isusu tamboenda kwachigwazira handiti tikatipi mhosva yaunogondikaina ndisuita seasikuisi asi tawanitsvaka hambona soro rangu omera ndambonzwa hapo ngati munoiunza iri nyaya urikupa maadvise newakomana munotokuti rungotonga chete hatipo pakupa maadvise budai munoika munopa advise zvanofana kuti aita zvinoita kupfipa wakaziva vanhu unorohwa aiwa handina kungopfipa chimira ichikumbiro hangu kunyenga kumapaydays acho handinozokwanisawo sinzi kana ndingangoramba ichitaura inyaya yacho handikwanisi munokwanisa chitipa period yaunokwanisa kupera period yangu yandinokwanisa kuti ndipe mari iyoyo ndingati august ndinoita zvokudiwa august next year hatingamiri kusvika august next year ezvezvi unotombofanira kuti udonhedze something handina kana kutange mombe 1 haana mombe rero mombe dzangu dzandaishandisa ini ndakanga ndatodzihaya right unouya uchitopera 1 month yapera uya wakopera but unotopepera chiona kuti wabvisa 1 month eshe ndikanyepera handina chandinacho zvokuti dai kuti ndinoenda kubasa ndaizi ende nyaya yacho ka handina kutombotarisira kuti muchasvika pakundipo mutongo wakazvo ndendatoti madako kana uri kuda wega tokupa june kuriseta may 30 isati apedza june 30
Juni munhu wese anenge apedza kuwa nekutenga Ndezvisari. unoona kuti waita June 10th. June 10th next year.